My feelings a candy curida. Ndakabanda shaya ne kwanda imaira. Yes, I am. Bunzama windi pam shika shika. In case you never know, tine album, brand new album, runs this album 2020. Chaka kopi yako umbo zizu hirao. Munhu wese ufana kuti umbonzwa album iri rataka ikatichi tim lockdown pesa baba tichitofunga kuti pamwe corona yacho ichaita sei ichakrara ichapera but since haina kupera zvayo ngoma takabudza 2 days ago kana usati wane copy yako yeziso ufana kuita something maizia uwane album iyoyo and munhu anenge aonekwa asina album iroro nemapurisa anosungwa obadera find 10,000 bond but kana usine zvise iroro zvinoreva kuti unofanira kuti uve naro nekuti kana usina rubadera 10,000 bond ziso rawini ndaneparira moyo wangu wabva wandifurira my feelings I can't defurira obva ndashaya chandai manyira Ten thousand boys.